Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari neChishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muChishona. Ndinovimba Mwari wanga uchikuropafadzai uye muri kuropafadzwa mhuri dzenyu, mabasa nezvese zvamunoita. Tichatanga nekunamata. Mushure mezvo tozonzwa chidzidzo chedu cherhapsody. Mushure mezvo tichapinda munguva yekurumbidza nekuimbira Mwari wedu, tozonzwa shoko raMwari. Mwedzi wapfuura, mufudzi wedu, mufudzi Kristu Oyakilome wakatiudza kuti tiri mumwedzi wekuvandudzwa. Izvi zvinoreva kuti tagoneswa kuvandudza mabasa atinoita. Mabhizinesi edu tinogona kuvandudzwa pasina chinotikonesa. Muzvikoro zvedu tinogona kuvandudzwa mumabasa. Mukuparidza shoko raMwari hatisisina chinotidzivisa. Saka toda kunamata tichitenda Mwari nemwedzi watapfuura. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nokunaka kwenyu nerudo rwenyu. Tinokutendai Baba neshoko renyu rakabuda rekuvandudzwa. Izvi zvakatigonesa kuti tigone kupinda mune zvinhu zvakawanda, tigone kubata mabasa makuru tisingagone kudziviswa. Ndinokutendai Baba nokuti takura mudzidzo muzvikoro, takura mumabasa, takura mudzimba dzedu, takura mukunzwa shoko raMwari uye takura mukuparidza shoko raMwari kune vamwe vanhu. Muzita raIshe Jesu Kristu ndinokutendai Baba nokuti shoko renyu riri kuramba richienda kumberi kwedu, hakuna chinotidzivisa. Tiri kubudirira, tiri kuenda mberi, tiri kutekeshera munzvimbo dzakasiyana siyana muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kunamatazve nemwedzi watiri kupinda kuti shoko ratinenge tapiwa, iroro shoko rinotiita kuti tive tinobudirira, nokuti ndo zvinenge zvichitiratidza kuti Mweya Mutsvene wari kuti kudii mukati muupenyu hwedu. Saka ndoda kuti tinamate tichigadzirira patinonzwa shoko, harisi kungouya chete asi kuti riri kutotitaurira kuti tinofanira kuita sei. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai nokuti munoramba muchitipa gwara renyu, munoramba muchitipa chiedza, uye tinofamba mugwara renyu kubva mushoko ramunotipa, kubva mudzidziso dzamunotipa. Muzita raIshe Jesu Kristu ndinokutendai Baba kuti pese pamunotaura shoko renyu, izvi ndo zvinova zvinoshanda mukati muupenyu hwedu. Hakusisina chinouya mukati muupenyu hwedu chinodzivisa. Muzita raIshe Jesu Kristu ndinokutendai Baba. Haleluya. Ndoda kuti tinamate zvino kuti tigadzirire kunzwa shoko raMwari. Hatisi kungonzwa chete, asi tiri kudzidziswa, tiri kukudzwa, uye ndo upenyu hwatiinawo muna Kristu Jesu. Ngatinamate. Uye ngatinamate zvakawanda tichinamata nendimi. Haleluya. Tinokutendai Baba neshoko ratiri kunzwa. Tinogadzira mwoyo yedu kuti tinzwe shoko iri riwane pekugara, uye kana ragara matiri ritiite kuti tive tinova zvarinotaura. Muzita raIshe Jesu Kristu. Ribo bamashaka rabo babasika rama shaka rimoko zoto ria baka shaka riba masoko ribaka shikeria moko zoto rama koria baka shaka ria moko zoto rimaka saka rako shaka ria moko zoto rimoko toria baka soko ria maka santo rima rika rabo baba santo rimaka shikeria moko zoto rimoko toria baka shokaria moko zoto rimaka santa. Haleluya. Tinotenda. Chidzidzo chedu cherhapsody chanhasi, musoro wesoko unoti vatakuri vesimba raMwari. Muna Luka 8 ndima 46 inotaura ichiti, asi Jesu akati, mumwe wandibata, nokuti ndanzwa kuti simba rabuda kwandiri. Mabasa 19 ndima 11 kusvika 12 inotiudza kuti Mwari akaita zvishamiso nemaoko aPauro, nokudaro micheka nenguo zvaibva pamuviri wake zvaiiswa kuvarwere, hosha dzikabva kwavari, nemweya yakaipa ikabuda. Ndima iyi inotaura pamusoro pemicheka. Micheka iyi yakaita zvishamiso,
yakanga yakatakura simba raMwari. Simba iri ndicho chizoro, asi micheka iyi yakanga isingagoni kufamba yoga. Yakanga yakafanira kutakurwa. Yakanga yakafanira kuendeswa kuvarwere. Micheka iyi yaibva yaiswa pavarwere ava. Zvishamiso zvaibva zvaitika. Zvinonzi hosha dzikabva kwavari nemweya yakaipa ikabuda. Micheka iyi yakanga isingagoni kuita zvinhu yoga, asi simba rakanga raiswa pairi. Rakanga rangoiswapo kwenguva doko, asi micheka iyi yakagona kuita mabasa makuru. Zvino muviri wemunhu ndiwo wakagadzirirwa kutakura simba raMwari. Izvi zvinoreva kuti muviri wemunhu unogona kuita mabasa anopfuura aya. Muviri uyu unogona kuita zvinhu woga, unogona kufamba-famba, unogona kutakura mweya mutsvene. Saka Mwari vanogona kuushandisa semuzinda wavo. Vanozoshandisa kuparadza zvitoro pavanhu, vanozoparadza misungo, vanozodzinga zvirwere, matenda neutera vari mumuviri uyu. Mwari ngavapiwe mbiri yose. Petro akanga ari kufamba muJerusarema nerimwe zuva. Vanhu vakabva vaunza varwere kwaari. Vakaisa varwere ava munzira yake. Vaida kuti mumvuri waPetro upfuure nepavarwere ava. Tinoverenga nhoroondo iyi muna Mabasa 5 ndima 14 kusvika 16. Mweya mutsvene vane simba. Simba iri rinogona kushanda mumuviri wemunhu. Kushanda uku kunogona kuonekwa. Petro haasi iye akakoka vanhu kuti vaise varwere munzira yake. Vanhu ava ndo vakazvifunga voga. Vakanga vaona kuti Petro akanga akatakura mweya mutsvene. Vakazviona nokuti zvishamiso zvakanga zviri kuitika paari. Mwari ngavaropafadzwe. Isu tizere namweya mutsvene, tizere nesimba raMwari. Matiri ndimo makaiswa simba raMwari. Ndiro simba rinoshanda richiita mabasa avo panyika pano. Isu tingaturika maoko edu pamunhu, simba raMwari rinobva raerera richienda pamunhu uyu. Tingataura shoko raMwari, simba nenyasha zvinobva zvaerera zvichienda nemashoko edu aya. Tiri midziyo, tisu midziyo inotakura Mwari. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna 2 Vakorinde 4 ndima 7. Ndima iyi inotaura ichiti, asi pfuma iyi tinayo mumidziyo yevhu, kuti ukuru hwesimba huve hwaMwari hurege kuva hwedu. Saka tisu tinounza kubwinya panyika. Pupura mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Simba ramweya mutsvene rinogara mandiri. Rinoshanda riri mandiri. Ini ndingasvika panzvimbo. Mitoro inobva yabviswa pavanhu. Misungo inobva yaparadzwa. Ndiri mudziyo. Ndini mudziyo unofamba wakatakura Mwari. Ndini ndinosvitsa maropafadzo aMwari kuvanhu. Ndinopa Mwari mbiri yose. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Isaya 10 ndima 27 naMarko 5 ndima 27 kusvika 30. Mwari wakuropafadze. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi pasirose, pasirose, hakuna wakaita semi Jesu, Jesu, hakuna wakaita semi muno shamba
Haleluya. Ndinotenda Mwari zvekare ndoda kuchingamidzai kumunamato wedu watinoita sechechi yeChrist Embassy watinoita paMhepo muChishona. Ndinoziva kuti manga muine svondo rakanaka uye ndinoziva kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakanaka. Shoko raMwari riri kushanda richibereka zvibereko mukati moupenyu hwenyu. Ndinoda kutora nguva ino kutenda mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyo wekuti tisangane pamwe chete zvisinei kuti tiri kupi, zvisinei kuti mabasa akatimanikidza zvakadini, tinogona kusangana tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari tichiropafadzwa. Haleluya. So kutaura kwatinogara tichiita, usangopinda munamato unoyu uchingopfuura uchienda, asi ndo yatova chechi yako, chechi yeChrist Embassy. Ndo yatova chechi yako. Unotori nhengo yeChrist Embassy yakakwana, yakazara kana uri kupinda munamato iyoyi, nokuti unenge uchigona kudzidza zvatinodzidza tose muChrist Embassy, uye zvekare unenge uchigona kufamba nesu pazvirongwa zvatinofamba nazvo sekereke yeChrist Embassy tichitungamirirwa nomutungamiri wedu mufudzi Chris Oyakilome. Saka usatozviona semunhu ari kungosanganawo neminamato iyi, asi watova nhengo, uchitozvitora senhengo yeChrist Embassy. Ukatovunzwa kuti chechi yako yaunopinda inonzi chii, unoti ndinopinda Christ Embassy. Haleluya. Amen. Ndinoda kuti ndikuchingamidze zvekare, uye ndinoda kukurangaridzai kuti tava nemasvondo akati wandei tichitaura pamusoro penzira dzatinofanira kushandisa kuunza vanhu kuna Kristu. Takataura kuti mufudzi Kristu vakatitaurira kuti mwedzi yasara yegore rino imwedzi yatichashandisa kuti tiunze vanhu kuchechi, tiunze vanhu kuna Kristu. Mumwe nomwe wedu akapiwa basa rokuti aunze vanhu vanosvika vana kana kudarika, avatendeuse, avaparidzire vhangeri, agovaunza kuchechi. Chirongwa ichochi chakadaidziwa uye tinochidaidza kuti Vision 400. Ndinoziva kuti maakutoziva chirongwa ichochi, uye ndinovimba kuti mava kutomhanya nesu, mava kutofamba nesu pachirongwa ichochi. Ndosaka tiri kudzidza pamusoro pekuunza vanhu kuna Kristu. Haleluya. Takatanga zvidzidzo izvozvi tichitaura tikati, chokutanga takakuzivisai kuti iwe kana uri muKristu saizvozvi watova nebasa, wava nebasa rokuparidza vhangeri. Marko 16:15 inotaura kuti Jesu vakataura kuvadzidzi uye vakataura kwatiriwo vakati, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Takataura zvakawanda pamusoro paizvozvo, uyezve takakutsanangurirai pasvondo rakatevera racho, takakutsanangurirai kuti unotanga sei nhau dzevhangeri nomunhu akazvigarira zvake uruda kumuparidzira, unomutanga sei. Takataura izvozvi tikasimbisa kuti chinhu chikuru chinokubetsera kuti usanetseka nokuparidza vhangeri, usanyara kuparidza vhangeri, chikuru ndechokuti unofanira kunge wakagutsikana kuti ruponeso rwaunarwo urwu ndo mushonga, ndo gwenzi rinotsvakwa navanhu. Saka paunenge wakufamba, unenge wakufamba somunhu anoziva kuti zvaunazvo zvawakatakura, chiKristu chaunacho, ruponeso rwawakawana ndo rwuri kutsvakwa nevanhu. Haleluya. Takataura musvondo rapfuura tikaidza kutsanangura kuti wakutaura nemunhu zvii zvaunofanira kutaura naye, kunoikuparidza vhangeri kuita sei. Haleluya. Takasimbisa kuti paunenge uchiparidza vhangeri paya basa harisi rokungotuka vanhu nokuda kwezvivi zvatinenge tichiti vari kuita. Vhangeri nhau dzakanaka, nhau dzinotsanangura zvakaitwa naIshe Jesu Kristu kutiponesa. Haleluya. Nzira yavakatiponesa nayo takatsanangura kuti inzira yokutishandura rudzi, ndo nzira yakatakaponeswa nayo. Vakatishandura rudzi kuti tisaramba tiri vanhu verudzi rwevanhu, asi tive verudzi rwaMwari. Kwanzi ani nani wakagamuchira Jesu, Johani 1:11-12-13 inoti kwanzi vose vakagamuchira Jesu vakapiwa simba nemvumo yokuti vanzi vana vaMwari. Zvikatsanangurwa pandima ye13 yacho yaJohani 1:13 akatsanangura kuti vakaitwa vana vaMwari nenzira ipi. Vakaitwa vana vaMwari nokuti vakazvarwa naMwari. Zvino kana wazvarwa naMwari, wava mwana waMwari, wava newerudzi rwaMwari, hauchisi
hauchisiri werudzi rwevabereki vako vawakazvarwa navo uchitanga kusvika pano panyika. Ndo zvinotsanangurwa pandima idzodzo. Takatsanangura izvozvo. Saka iwewe rudzi rwako rwashanduka. Hauchisiri werudzi ruya runorwara, hauchisiri werudzi ruya runokundikana, hauchisiri werudzi ruya runokurirwa naSatani. Wava werudzi rwevanhu vanokurira Satani. Satani akakuona anototiza kunze kwokuti iwe ndiwe watotanga nokumutizawo hako. Asi kana ukamira uri pauri ipapo uchiombawo, Satani haagoni kusvika pauri ipapo. Haleluya. Saka ndo chiKristu chaunofana kunzwisisa, ndo zvaunofana kunzwisisa pamusoro pechiKristu chako. Haleluya. Saka nhasi chandoda kuti ndingoita, ndoda kuti ndingotsanangura zvishoma-shoma kuti watsanangurira munhu shoko raMwari saizvozvo, wamudzidzisa saizvozvo, wamuparidzira agutsikana, unomuona uchitaura naye kuti ari kutotaridza kuti zviri kupinda maari. Nyangwe nemibvunzo anenge achitoiwana ipapapo, uchimutaridza kuti uri kudayira mibvunzo yake, akagara akanyarara ipapo uchimuparidzira. Wapedza kudaro, unofana kuchizonamata naye kuti achigamuchira Jesu. Hatingomuparidziri tobva tamusiya akadaro. Aiwa, tinofanira kumuudza kuti anofana kunamata munamato wokuti agamuchire Jesu Kristu. Munamato uyu ndo watoti munamato weruponeso. Kana kune vamwe enyu makambosangana mabhuku edu eRhapsody, bhuku reRhapsody iroro ukarivhura kumucheto kwaro rino munamato wakanzi munamato weruponeso. Ndo watinoshandisa. Regai ndisimbise chimwe chinhu pamusoro pomunamato weruponeso. Patinonamata munamato weruponeso, hausiri munamato wokurevurura zvivi. Mutadzi haarevuriri zvivi. Nemhaka yekuti mutadzi une rudzi rwezvitadzo, anotori mutadzi. Saka haana kuva mutadzi kwake hakuna kubva pabasa rimwe chete raakaita rakashata, asi kuti rudzi rwake rwakatoshata, rwakatonyangara. Haagoni kunonga zvitadzo zvake chimwe nechimwe kusvika azvipedza achirevurira kuna Mwari. Ungatoita upenyu hwese achingotaura kuti ndiregererei pakati, ndiregererei pakati. Saka chinoita kuti aponeswe, regai ndikuverengere vaRoma 10 ndima 9 kusvika 10. Kwanzi kuti kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumwoyo mako kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa, uchaponeswa. Saka chii chinoita kuti munhu agone kuponeswa? Kana akagona kupupura nomuromo wake kuti Jesu ndiwo Ishe, uye akatenda kuti Mwari wakamumutsa kubva kuvakafa, anoponeswa. Kwanzi nokuti munhu anotenda nomwoyo ndokururamiswa, unopupura nomuromo ndokuponeswa. Saka pane zvinhu zviviri zvega zvinofanira kuitwa nomunhu kuti aponeswe. Anofana kupupura kuti Jesu Kristu ndo vava Ishe wake, ndo vava kutonga upenyu hwake. Saka munamato waunomutungamirira kunamata, unenge uchimutungamirira kuti ataure nomuromo wake kuti kubva panguva iyo Jesu ndo vava kutonga upenyu hwake. Bhaibheri rinoti kana akapupura kuti Jesu ndo vava kutonga upenyu hwake, akaisa upenyu hwake mumaoko aJesu kuti Jesu atonge upenyu hwake, anobva aponeswa. Saka ndo zvega zvaanofanira kuita. Anofanira kuita sarudzo yokuti haachadi kutongwa naSatani, waakuda kutongwa naJesu. Upenyu hwake hauchafaniri kutungamirirwa naSatani, waakutungamirirwa naJesu. Ndo zvaanofanira kuita zvega izvozvo. Kana akanga aita saizvozvo, Bhaibheri rinoti anobva aponeswa, anobva abviswa murima achiiswa muchiedza. Kudai regai ndikutaridzei ndima iyoyo kuti mungoziva zvinenge zvaitika kumunhu anenge azvarwa patsva. Vakorose chisago chokutanga ndima ye12 ne13. Kwanzi muonge Baba wakatikwanisa kuti tipiwe nhaka yavatsvene muchiedza, vakatisunungura pasimba rerima, vakatiisa muushe hwomwanakomana worudo rwavo. Saka ndo zvinoitika munhu iye kana achinge anamata saizvozvi, wasunungurwa kubva pasimba rerima. Rima harichisina simba pamusoro poupenyu hwake, kureva kuti zvirwere hazvisina simba mukati moupenyu hwake, madhimoni haachisina simba pamusoro poupenyu hwake, minyama haichisina simba pamusoro poupenyu hwake. Wapinzwa muumambo hwomwanakomana worudo rwaMwari, wamuumambo hwaMwari. Umomo hamuna zvirwere, hamuna zvimwe zvinhu zvinokanganisa. Haleluya. Saka ndo zvatinoita, ndo basa redu, ndo vision 400 iyoyo, ndo basa ratakapiwa. Ngatifambe naro vhangeri, ngatiparidze, tiudze vanhu pamusoro paJesu Kristu. Panopera gore rino unofanira kunge une vanhu vako vana kana kudarika vaunenge vaunza kuchechi uri kwauri ikoko. Unogona kutovaunganidza mumwe nomumwe, muchisangana muchinamata pamwe chete, muchibatana pamunamato iyoyi yatinoita. Haleluya. Regai tingonamata
tisati tapinda mune zvikamu zvokupedzisira. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kwoumwe nomumwe apinda munamato uno neni. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pake, ndichinamata iko zvino kuti mutungamirire mumwe nomumwe kuti vagone kunounza vanhu kuna Mwari, vagone kunounza vanhu kuna Kristu. Vapei kushinga kuti vagone kutaura vhangeri vakashinga, vasingatyi, vakagutsikana kuti vhangeri rinoshanda, ndiro rinogona kusunungura nokuponesa vanhu muzita raJesu Kristu. Saka ndinotaura chiropafadzo pauriwe ndichiti uchagona kuunza vanhu kuna Mwari, uye uchatendeusa vanhu vakawanda, uchaunza vanhu vakawanda kukururama, uchaunza rusununguko kuvanhu vakawanda nezita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Amen. Takataura zvekare kuti svondo inoyi ndo svondo yedu yesungano. Saka ndinovimba kuti mauya makagadzirira kuti muzopa mipiro yenyu yesungano. Takataura tikati sungano yedu ndeye chiko chinotisanganisa. Saizvozvi sekereke sehama munashe tinosangana kudai nokuti tine shungu dzokuti vhangeri rifambe. Saka ndo pane kusungana kwedu ipapo, ndo pane mawirirano edu. Saka tinorifambisa seiko vhangeri iri? Tinorifambisa zvikuru sei nemari dzatinopa. Saka tinokurudzira kuti upe mari, panopera munamato uno munyatsoteereresa muchapiwa nzira yamunokwanisa kubhadhara nayo. Kuda mungada kushandisa Kingspay, mudziyo weKingspay, kana kuti mungada kushandisa EcoCash, munogona kusarudza ipapapo. Mopa mipiro yenyu yesungano yokubatsira kuti vhangeri rifambire mberi, uye musakanganwawo mipiro yenyu yamunouya nayo pose patinonamata. Usangonamata uchiinda, ipa mupiro wako. Kana uine mari yaunotambira mihoro yako, ipa zvegumi zvako. Nzira ndiyo imwe chete iyoyo, tumira chegumi chako nenzira iyoyo. Ndo zvinoita muKristu, ndo zvinoita munhu akazvarwa patsva. Haleluya. Zvekare nhasi isvondo yekutanga yomwedzi waNyamavhuvhu, tinoti makorokoto. Takapinda mumwedzi waNyamavhuvhu, makorokoto. Mwedzi wachikunguru watabuda uyu wanga uri mwedzi watanga tiri kuwedzera tichikura, ndo chiprofita ichocho. Saka nhasi tichaudzwa zvekare chimwe chiprofita chomwedzi waNyamavhuvhu. Tichakuzivisai chiprofita ichochi patinopinda muvhiki musvondo ratatarisira irori. Tarisirai kuziva kuti chiprofita ichi chinotaura nezvechinyi. Asi setsika yedu ndo yokutanga yemwedzi saizvozvi tinosangana pamwe chete tichidya muviri waKristu. Ndo zvatava kuda kuita izvozvi. Regai ndiverenge shoko raMwari. Haleluya. Regai ndiverenge shoko raMwari kubva muna vaKorinde. Tsamba yokutanga yavaKorinde 11:23. Kwanzi nokuti ini ndakagamuchira kunashe icho chandakakupaivo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa hwakatora chingwa, akati avonga akachimedura, akati torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka ndoda kuti mutore chingwa chenyu. Ndinovimba kuti mauya makagadzirira kutora kuti mudye chingwa icho. Chitorai chingwa chenyu tinamate. Baba, tinokutendai nezita raJesu Kristu. Tinokutendai nokuda kwaIshe Jesu Kristu. Tinokutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu, kuti tiwane rugare, tiwane utano hwakanaka. Tinogamuchira utano hwakanaka patinodya muviri waKristu nhasi nezita raJesu Kristu. Tinokutendai muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Saka medura rako chingwa ichocho, mobva wachidya pamwe chete uchinamata uchitenda Mwari. Haleluya. Pandima ye25, kwanzi saizvozvovo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe, akati mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Haleluya. Saka ndoda kuti mutore mukombe iwoyo, chinwiwa ichocho, tichiropafadzeko zvino. Baba, tinokutendai zvinopambiri kuzita renyu. Tinokutendai Ishe Jesu Kristu nokuda kweropa ramakadeura pamuchinjikwa, ropa rakasuka zvivi zvedu, rakaita kuti tikodzere kupuwa upenyu husingaperi, upenyu hwavamwari. Iko zvino tava vana vaMwari, tava verudzi rwaMwari nokuda kweropa iroro ramakateura. Muzita raJesu Kristu tinoropafadza mukombe uyu, tichiunwa tichirangarira ropa iroro, tichirangarira rufu irworwo rwamakatifira kutiponesa, muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngatitorei tinwe pamwe chete.
Haleluya. Ngatingotora chinguva chidiki-diki tingotenda Mwari nokutenda Jesu Kristu nokuda kwezvavakatiitira pamuchinjikwa. Ngatitendei Mwari. Baba, ndinokutendai. Ishe Jesu, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopambiri nekudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwerufu rwenyu, rufu rwamakafa pachinhambo chedu isu. Tisu taifanira kufa asi makasarudza kufa kuti isu tisafa. Nokudaro tinorarama nokusingaperi, hatichafi nokuti makatofa kare. Ndinokutenda nokuda kweutano hwatakawana, tokutendai nokuda kwekusukwa kwezvivi, tinokutendai nokuda kweupenyu hwavamwari hwatava nahwo. Tinokurumbidzai nokupambiri kwamuri Baba, muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ndinoti muchava nesvondo rakanaka. Sokutaura kwandaita, mutarisire patichakutaurirai pamusoro pechiprofita chomwedzi wanyamavhuvhu. Mwari vakuropafadzei, vakutungamirirei. Tisangane zvakare musvondo rinouya tichienderera mberi nokudzidza shoko raMwari nokupinda minamato ino pachechi yapamhepo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Munogona kutuma SMS kana WhatsApp pa 0772215931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi wa10 Ivai mumwe wevanhu ava, saka taurai nesu nhasi utange zvidzidzo izvi. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai *151*2*5 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikirwa nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanai vona mufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Muprofita wedu mufudzi Chris Oyakilome vakazivisa pamusangano wapfuura kuti mwedzi yasara yegore ichava nguva yechitauwedzera zvakapetwa kana. Izvi zvinoreva kuti mumwe nemumwe wedu ane basa rekuunza kuchechi vanhu vana kana kudarika. Saka kwauri ikoko, chitanga kutsvaka vanhu vako vana, upinde munamato navo, utizivise paunenge uri kuita izvi. Chirongwa ichi chichange chichizivikanwa kuti Vision 400. Tapinda mumwedzi wanyamavhuvhu, mufudzi Chris vachatipa chiprofita chichatitungamirira mumwedzi uyu. Garai makateya musvondo rino, tikuzivisei chiprofita ichi. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutsauro